vanenge vachida kubvisa mimba ndinotsigisa azvare mwana wacho nokuti mushonga wekuuraya handinoziva. Ndinoziva kubetsera vanhu vanotambura nembereko. Ndine makore akawanda, ndinotove nevana vamwe vakatoroorwa vamwe vakaroora vandinouchika more than kuma 90 vana nedzimimba dzisati dzazvarwa. Nekurapa nhova, vana vanenge vane nhova ndinorapa. Uye pandasiridza ndepekuti kana ndakuuchika ndinotanga ndamuzemena kana ane zvinenge zvichimutadzisa kuti aite mbereko. Aya anonzi masare ndo anokonzeresa kuti mbereko irambe kubata itadze kubata mimba. Saka ndinotanga ndazemena ndikabvisa masare waya ndomupa mushonga then obva abata mimba yake. Endo ndenge ndichimuudza futi zvinenge zvichiitika pakubata kwemimba yacho kuti mishonga yangu haicharikwe. Iwe nemurume wako muri vaviri munoita chisungo chimwe chete. Mwana wamuri kutambura mutamuwana. Asi mukaita jamba bhodha murume ane boyfriend, murume ane girlfriend, mukadzi ane boyfriend yake, hapana chinobuda pamishonga yangu. Asi ukazviteedzera zvanenge ndakuudza, aiwa unozvara kusvikira kwaunoda. Apa munenge muchireva kuti upenyu hwese murume hachaite girlfriend here kana kuti munguva yamuri kuvarapa? Nguva yandinovarapa iyo ndo yandinenge ita kuti chimbomisai nekuti muri kuda mwana handiti ka. Saka mishonga haifaniri kunzi unonosangana nemukadzi uko woya uzodya, mukadzi wako ari kudya, iye anenge achidyawo futi wake munhu. Saka ukanotora uko tsvina ine mukadzi uye girlfriend woya wakunopa wachadika kamishonga yangu. Saka mwana wacho uri kuchema unomuwana sei? Saka miko yangu ndeyekuti chimbomira uchazoita ako magirlfriend ako nhumbu ye yatodi yasimba kanoti yane 6-7 months unoita. Kutanga kurapa zvakangovewo nokuti ndaimboshanda mudzimba dzevarungu kwemakore kubvira 84 ndakazosiya basa 97. Asi mbuya ivavo vainditambudza vachiuya kuhope votitsigisa dengu riri mushonga, chera uyu urape, chera uyu urape. Ini ndichishanda mudzimba dzevarungu ivo vairambawo kuti inini zvokuti ushandire varungu mangerengera handisi kuda, ndoda kuti uite basa rangu randakagara pauri, ndoda kuti urishande basa racho. Asi ndakange ndatoona kuti zvechokwadi zvinhu zvinotoyamura kwandiri zvokuti mudzimu wakatobuda. Vanzvadzi dzangu vakaenda neni nokuti ndakatombopera, asi vakatoona kuti tiri kuregerera hama yedu ichifa. Kune zvirwere, asi zvirwere vakaenda neni kumadhoktors zvikashaika, havana kubata chirwere, asi vakabva vangoenda neni kudzin'anga dzinoburitsa mudzimu, ndokwa vakazoburitsa mudzimu wacho, ndopakaza pagara mbuya ivavo vachiti aiwa ina handina kuzopona. Ndakwaya zoti ashande basa rangu randaishandawo. Saka zvaasisina achazvara china handichada, ndoda aite chisungo chekushandira vanhu achibata mishonga yangu pasina tsvina. Saka toti paya pamuri kubatsira nhau yembereko, vazukuru venyu vauya paya movapa mushonga wamunovapa, munokwanisa kuzorotswa zvakare here kunzi vanhu vaya vambouya vape mushonga uyu? Iwoyo wandinogara ndichiuchika iwoyo ndiwoyo wacho wandinongovapa iwoyo. Wandinouchika nawo pane vamwe vanochema ndichivabatsira ndiwoyo wandinongoshandisa. Nekuti mambotaura paya kuti kuna vamwe vanenge vane makore vaisa tafambawo tafambawo, kuda kwavakambofamba iko kwakapuwa mushonga mumwe chete newamavavo. Saka ndiri kuti hapana here kumwe kurotswa kwamunozoitwa kuti mukwanise kunge muchiziva kuti vazukuru vangu ava dambudziko ravo rakasiyana nerevamwe vese. Izvo manje ndezvokutiwo vachinge vauya ndikapa wandinobatsira nawo vamwe vanhu ivavo zvikashaya basa ndinotokumbira kambuya vacho vakagara pandiri kuti ndopinda ndakaita sei kuti munhu ari kuchema mbereko. Mishonga yandinopa vamwe vachibatsirika ndiyo yandavapa zvaramba. Pamwe vachauya futi vondirotsa futi kuhope kuti aiwa chinja mushonga mupe wakati. Ivo ndo vanondipa nokuti zvekurova hakata handirove hakata, ndinotorotswa kuhope. Saka vese vamunobatsira zvichireva kuti vakauya nhasi havakwanise kuwana rubatsiro rwomusi mumwe chete, munotombotanga mazosara marotswa? Aiwa
iye zvino handiti muchatora namba foni dzangu muchanovaudza ini nomai ndatove nebhizi kuti kunotsvaga mishonga yacho ndogara iri mumba. Vachinge vauya vanondifonera kuti gogo ndimi mbuya anorodhi hongu, ndimi vachawina Nyarenda. Yes ndimi, tiri kuya ikoko. Ndinovapa kana kuti 2 days kuti aiwa uyai kwe 2 days nokuti iye zvino handichakwanisa kufamba nditi ndine problem yemusana ndakadonha ukaminyuka. Saka ndototsvaga mota inonditakura ndoenda musango kunochera ndodzoka ndosiya iri mumba mishonga iyi. Ndovafonera manje kuti uyai mutore mishonga yenyu nokuti inopera. Haisi kuti ndinochera yakawanda asi aitore nguva 1 week ndenge ndakutonochera futi 1 week ndikutonochera futi. Okay, saka mataura nawo embereko pane here mamwe matambudziko anosangana navazukuru venyu amunoti aya neaya ndo andinonyanya kubatsira? Iwo kana iri mhuka yeronda handitika kwete mhuka ndo kenza yacho handiti kenza yemudumbu handigoni kuirapa nokuti mudumbu munopisa handitika. Kenza yeronda haiwa ndinorapa ndinomupa mushonga kuti ndochisuka kana kuti ndini ndosuka ronda iroro ndonama mushonga iwoyo umwe ndomupa kuti chiende. Mushonga iwo ukabata wabata wakutonouraya poison yekensa yeronda kwete kuti yemudumbu handikwanisi. Ko chirwere chanetsa chemukondombera ichi? Icho handichigoni, asi chirwere cheanasiki kune drop handiti kune songeya kunanzi chinzonono izvo ndinombotraya ndinorapa. Asi kana zviri zvemukondombera handiuzive mushonga wacho ende havasati vandipo futi kuhope. Saka imimi munonyanya kubatsira vazhinji vacho vanouya vachichema nei? Vazhinji manje imbereko imbereko nenhova dzevana neiyo yandataura kana chibereko chimurwadza ndinogona kuchirapa futi chibereko chacho. Ndachirapa chibereko chonyarara akutobata nhumbu kana achida nhumbu nokuti chibereko kana chakucheka kunoti chakunopaza simba rababa ranga ravakazaya handiti. Saka madhezi akada kuti apinde period yake chinotanga kumucheka akutoflasha chinorapika ndinorapa. Saka tingati kune vari kumhiri kwemakungwa vari kuona chirongwa chino ichi vachida kurapwawo zvakare, mune mabatsiro amunokwanisa kuvaita? Kunotove nevamwe vatove kuJoburg vakatobva vanoshanyira vana mai vavo kuno handitika vatadza mbereko yaramba ndivanoya ndichivauchika. Ivo vanogona kutonorairawo futi vamwe ikoko kuti ndakauchikwa kuHarare kuZimbabwe pakati. Kunotove nevamwe vanotobva futi kuSouth vachiuya panapa ndichivapa futi mushonga votobata nhumbu. Mubvunzo wangu ngorowo kuti pane here zvamunokwanisa kuita kana kutumira mushonga munhu ari kumhiri kwemakungwa otambira mushonga wake ikoko kana kuti zvinotoda kuti iye anga achitouya kuno? Iye anouya kuno kana zvichiita kuti unoyambukika pabhodha anogona kutakura, unogona kuyambutswa woenda. Depends nekutakura kwaanenge aita kuti asanetsweka pabhodha. Asi kune vamwe vanotakura vachienda wani anototongoisawo muhandbag yake. Nekuti vazhinji vacho vazukuru venyu pari zvino vari kushanda kunyika dziri kure, saka ivo vanenge vachida kuziva kuti oraiti nedambudziko redu iri todini tinge tichibatsirikana tiri kure, nekuti kukwira ndege kuuya kuZimbabwe zvadhura. Vazukuru venyu vari kutambura vana mari, saka vanenge vakuda zviya zvekuti vatumire hama yavo kuti enda unondipirwawo mushonga wobva wanditumira mushonga wacho kuno. Ndo zvandandoda kuziva kuti zvinoitika here kana kuti zvinoda kuti ivo vega vatouya kuzotambira mushonga wacho kana kuti hama dzinokwanisa kunge dzichivatorera? Hama dzinofanira kuuya kuvatorera. Pane vamwe mai ndofunga 2 3 vekubudiriro 1 vekuwadzana 7. Pane vamwe futi amene ndevekuti vane vana vari kunze kwenyika vakauya vachitotora futi mushonga yacho. Vafonera ivo mai vakafonera mwana wavo kuUK zvikanzi endai munopiwa mushonga wacho, bvunzai mari yacho. Ndobva tamufonera ndobva ndati imari yakati, ndobva pamai vake mari vakauya vakatora panapa mushonga wacho igore rapera paseri. Izvozvo kune mwana umwe wacho futi vakauya futi vachitora mushonga kune vana futi, asi havasati vauya kuzotenda kuti mbuya zvamakatiitirawo zviezvi aiwa tauya kuzotenda, ndopavasati zvavo.
asi hazvifanirwe kudaro, nekuti kana wanga watambura wabetserwa nditika mwana wamuwana unofanira kudzoka wozotendawo kuti mbuya zvandakaitawo kana kapurezidendi kangu kadikidika kana kachipisi chisipo gezai dikita ramaifamba musango kana tsoka dzenyu ozvitenesi izvi kana zvipatapata pfekai zvino havatende. Unoona chungoona kuti akune mwana ndine mwana gogo, saka ndongoti aiwa kuda kwake hapana zvokuvaita. Nekuti kusatenda uroyi, kufanira kutendawo zvaunenge wabetserwa ndeti. Saka in other words tingati imimi muri specialist wembereko. Chaizvo. Kudarika zvimwe zvese. Kudarika zvimwe zvese. Pane vamakabatsira, kune here vamwe vamakambobatsira zvikatongoramba zvichiramba nanhasi uno vasina kubudira kunge vaine mbereko? Kune vamwe 1 kwete vakawanda, asi vachiuya vanouya vandiudza nditi kuti zvaramba, asi ndomuudza kuti kusaka uda kuti ndoita sei. Ndakamboti miko yangu handidi jamba, handiti. Saka iye anoze kuti irambe mbereko yacho, anenge akutonditi murume wangu haaitiki, murume wangu anongojamba, ane mahura akawanda, ndoti saka ureti ude ndiite sei. Ndakati miko yangu idyai mishonga yangu, muri murume nemukadzi pasina kujamba. Une girlfriend siyana nayo, une boyfriend siyana nayo, mwana uri kuda uchamuwana. Zvino kana murume asinganzwi achingomhanya nemahura hapana chinobuda. Ndivavo chete vanenge vazvitadza vega. Saka muri kuti imimi vamunokundikana ndivo vanenge vazvikanya vega, asi kundikana kwokuti imimi matadza hazviiti. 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 Ndine vana vakawandisa. Kano kamushake kasa kana kandofunga kana kuti 10 kana 12 vana vandakauchika. Vamwe vakatozobuda havo, vastenzi havo vakatobuda. Vamwe vakatoroorwa vanitove nedzimba dzavo. Vandakauchika ndichipinda muno 98. Alright, mabva manditangira imwe nyaya, mati vamwe vakatoroorwa. Kune vazukuru venyu nyanya vechidzimai, misha yaramba kumira. Vari kuda varume, asi varume vacho varungotsotswa. Mukomana anouya eindokuroora oshandiswa otosiiwa, vachingodaro vari kudawo kusunga musha wodii nhayambwe. Vanouya vakauya ndinomugadzirisa iye mukadzi ari kutambudzika, ane muda ndinomuudza kuti aiwa murume anobatwa akanzai handiti ndinomupawo futi, kwete kuti anodyisa murume, handidi, nekuti pamwe midzimu yake haidi kudyiswa. Ndinomupawo kungogadzirawo mwiri wake chete kuti kana amubonde nemurume wake aiwaka wobva wabatana zvavo zvakanaka, imba yobva yamisa zvakanaka. Uye ndokuziva zvishoma. Nekuti vazhinji vacho vanoti murume wangu ini ndichifamba anyanya, ari kundunzira zvirwere mumba. Saka ndodini asaramba achiita zvamwe akadzi, ongogarira inini chete. Agutsikane. Iwoyo ndinouziva ndokugadzira pamwiri wake chete kana vakuenda kubonde nemurume wake. Handiti kana pavachagumbatirana paya, aiwa murume akagumbatirawo mukadzi wake zvanaka. Haachamusiye futi. Aiwa hamusiyeka, mukadzi wake unoenda unoite, nekuti iwe mukadzi pandinenge ndichimupa ndenge chimwe unenge uchideketerawo uchiti zvakati zvaasinganzwe iye murume, handiti kana uchimudeketerera zviya kusvikira vanozorora paya wapedza naye. Uchingozorowo mafuta ako muchienda kubonde, mafuta ako muchienda kubonde, zvanga zvati kwete kudyisa. Unouraya mwana wavanhu, handiuzive mushonga wekudyisa. Ndataura zvevakadzi, pana varume futi vari kukanywa navakadzi, vari kudawo kuti mukadzi wake, pana mumwe ari kutosvikira pakuitirwa chipfambi chaizvo, achitoziva kuti mukadzi wangu anotouya pana apa achisiya chikomba apa achiuya kwandiri, ndodini angoita wangu chete. Ndomupawo futi iwo wandinombopa madzimai wega, iye futi ndichamupawo kuti chienda unozorwa adzikana. Ndomupawo kuti ngaadzikana. Pane zvandinomuita kuti ndonodai unodai. Zvatopera. Ngaakudewo zvachose muguguchirana, semubonde muye maguguchirana. Iye murume anenge achideketerawo zvaakudeketerawo pane mukadzi wake zvanenge ndamuudza unodai. Zvatopera. Vaguguchirana. Nyaya yezvikwambo yanetsa.
vanhu vari kurwa nezvikwambo, vanhu havasi kumboda kuona hama dzavo dzichibudirira. Aiwa, uyu handiuzivi ndinganyepi. Asi buka munhu anonzi ndasiya ipapo, munhu anonzi ari kurwara nebuka, ari kudonha handitika, asati atsva nemoto ndinorapa zvamuchose. Asi kana akatsva nemoto akawira kumoto ane ronda remoto, handikwanisi kurapa. Asi kana asati adonhera pamoto achingodonha kumboti fari furutututu vanoreva tsviyo ndinorapa zvamuchose. Saka mati zvezvikwambo aiwa muko kweivo vanoroya vamwe ava handipo. Kuimwe nyaya iri kudiwa nevanhu vakawanda ndeyekuti kana inini munhu ari kundiroya ndoda kuti zvidzokere kwaari munhu iyeye, go back to send. Handiuzive uyo andingaramba handiuzive, handikuziva. Kuvazukuru vangu vari mhiri kwemakungwa vese vane dambudziko ndifonerei, mouyawo tobetserana. Ndini Chawina Nyarenda, ane dambudziko rake ngauye tobetserana. Ndikazvitadzawo ndokuudza kuti aiwa izvo handizvikwanisa, asi zvandataura zvacho ndozvatinokwanisa. Zvezvikwambo handipo, zvekudzorera munhu handibira handiita sei handina basa nazvo, handizvizive futi. Asi zvokubatsira ndozvandokwanisa. Inini zvakareka ndoda kubatsirwa mbuya kuwina roto. Handizvigone. Okay. Handizvigone. Ndine urombo mhuri yeZimbabwe kukukanganisai chirongwa icho chamuri kuona. Chirongwa icho ndinovimba chichange chichikubatsirai zvikuru. Ini Andrew Neshamba ndakamira veDrumas Media tichiendera mberi tichikupai zvirongwa zvinofadza, vangave vanhu vanobatsira, tichitaurisa n'anga, tichitarisa maprofita, tichitarisa masvikiro, chero uyo wese anenge achibatsira. Kana iwo uchibatsirawo zvakare, tibate tigoona kuti tingaita sei tisangane newe. Veruzhinji vange vachiziva kuti ndizvo zvaunoita, asi mbavha nemachancers no. Programu ino hatisi kupromota vanoita zvoumbavha vachibira vanhu, kwete. Isusu tisati takutora zvakare tinoedza nepese patinogona kukuvheta kuti tione kuti zvechokwadi unobatsira here kana kuti kwete. Manumbers evanhu ivavo vanobatsira, mukangondibata chete panhamba dziri padivi pangu, ndinokwanisa kunge tichikupai nhamba idzodzo, asi tinobhadharisa marands 110 rands, US $5, then 140 bond eco cash, naika even net cash tinotambira zvakare. Mari iyi ndiyo yeye inotibatsira kuti tinge tichiwana fuel yekuenda uku kwese kwakasiyana siyana tichinotsvaga vanhu ivava vanobatsira, kuti iwewo uri in the comfort of your home ukwanise kuziva kuti dambudziko rauinaro iri pane mumwe munhu anokwanisa kunge achitorigadzirisa. Chimwe chezve chinhu chandokukurudzirai hama dzodikanwa inyaya yekusubscribe. Tikatarisa mavideos edu ari kuonekwa zvikuru 40,000, 50,000, 500,000, but toenda masubscribers unowana paine 16,000. Chikonzero chii? Manetsikana here nongodzika pasi pangu apo mongodzvanya subscribe button chete kuitira tirambe tichikupai mutakunanzva, tirambe tichikupai zvinofadza izvo zvamunokwanisa kuwana muri in the comfort of your home. SeDrumas Media tiri kuramba tichita take you to another level. Takuprovide transport. Kana uchinge uchida kuenda kungave kuMozambique, kungave chero kwaunenge waona kuna sekuru kana kuti madzibaba vanobatsira muri muno muZimbabwe kana kuti pedo neZimbabwe, tinokwanisa kunge tichikupa transport zvakare yekuenda newe ikoko, kunyanya kuMozambique, South Africa kwete tinozotorwa mota. Saka tinoda imo muno mukuri safe kunge tichiita basa redu irori. Saka takupa transport zvakare yekuenda nemi kwamunenge muchida. Usingagari muHarare, uchigara kwaMutare, uchigara Bulawayo, Masvingo, kunze kweHarare, usina zvakare accommodation muHarare, takupa zvakare accommodation. Kungotibata nguva iripo tokuudza kuti hongu uya musi wakati tokupa accommodation yako. Maretsi edu very reasonable, ari pasi pema lodges kana mahotels edu ari favorable.
unokwanisa kurarama, a home away from home. So Drumas Media taking you to another level. Don't forget, Istiri zvakurwa mbuya tinotenda gogo nezvavanotiitira, nekuti gogo vane mumwe vanotibatsira futi wechirume, ndizvo vanotipa futi wechirume, varume vanenge vasina simba vatipa izvozvi. Kana mumba medu izvi vakadzi vaimbotishura-shura, asi izvozvi izvi zvatikaitirwa nagogo, haiwa mumba kwedu izvi zviri kuri right. dzakaneta dzasumuka. Saka ndo zvimwe zvatinotenda unani kuna gogo zvavanotiitira. Chokwadi. Gogo muri kunzwa kazvitaura nemuzukuru. Hai chokwadi. Manga masirira muda kunyima wazukuru here. Zvenge zvakawanda kani vachokwadi ndindotovabatsira unzwa gogo taneta vakadzi 1 week kana kumbomubata hakuna. Saka ndototi aiwa kavana vangu mirai ndodzura ndokanga nechibage ndovapa ndati isai mudoro. Aiwa mangwana ndinoona mukadzi wacho akutouya kuzotenda ti gogo. Ko murume wangu makamupeiko? Aiwa mandibatsira gogo. Zvakufaya nandasiiridza ipapo. Ndiri mwana wagogo. Ndinofamba mumasango ndichiita zvese zvandinoita. Pane pavanotorota hope. Mwanangu, kungaa kumvura kwatinomboendawo kunotsvaga tichishava. Mwanangu, ndina kuona chiedza, vanorota hope dzine dudziro. Chokwadi. Vanorota hope dzine dudziro. Aiwa mwanangu, chirega kufamba nhasi, hazvina kujeka. Izvo zvokuhope vanozviwana. Aiwa mwanangu, hope dzandarota, enda unoshava, unofamba ukabudirira. Mwanangu, warwara mudumbu, mushonga ndeuyu. Inomwa mushonga zvikujekere. Mwanangu, unoda kuenda kumutambo, iyo mitambo yedu yebhora yatinotamba yeye. Nhasi hazvina kumira zvakanaka. Mwoyo wangu hauna kusununguka kuti uende kumutambo. Regedza kuenda kumutambo. Ukaenda unosangana netsaona, vanooneswa zviri mberi, zvokuti unozosara hako uchibva pano waoneswa kuti uchafamba zvakanaka kana kuti rwendo haruna kujeka. Imwe mibvunzo sekureva kwandanga ndichayamboita inogona kuzodzama pana mai vanobatsira zvakati dzikei, asi panguva yavanonyanya kusununguka chero ivo kutsanangura kuti zvakamira sei, ndeapo murapwa achinge asvika vomupa nguva yekuti unozouya nguva yakati vorota. Vanenge vakuchizodudzira kumurapwa uya kuti mwanangu, muzukuru, ndezvakati zviri kukuvhiringai. Vanenge vaoneswa manje kana kuti varotswa, zvinenge zvaakuchizoreruka manje kutsanangura, nekuti vanotsanangurira ane dambudziko ravanenge varatidzwa, sekutsanangura kwavaita kuti ndinotoudzwa kunzi dambudziko riripo rinoda kugadziriswa zvakati. Havakwanisi kungoti mukomana shamba mune dambudziko rakati vasati vazviratidzwa, hazvibudi. Ndikauya ndikasvikotaura mama, kumba handisigere zvakanaka nemudzimai, vanototi varare. Kana varara vorotswa, varotswa vanoratidzwa dambudziko racho. Varatidzwa dambudziko vanoudzwa nesolution kuti dambudziko rine vazukuru venyu gogo ndiri kuti kumba murume aneta, kumba murume asviba mwoyo akatarisa mudzimai, asi mudzimai ari kuda imba yake. Kana varota pamunochidzoka paya vanenge vakugadzirisa dambudziko ravanenge varatidzwa rere nemasolutions vanenge vapuwa. Ini ndinonzi Manoti Mashambanaka Magwagwa. Ndiri munhu anofarira zvechivanhu kunyanya, ndosaka ndichitamba padhuze nagogo. Ndi munhu ndakaona vanhu vanosvika pano vachibatsirwa nagogo. Vanhu vakawanda, mota dzinosvika dzichibuda dzichienda vachitaura nagogo.
ini tobva kuchiweshi asi semuenzi womunyika ino ndinofarirawo zvemudzimu izvi ndakasevera padhuze nokupa kugara nagogo zvise izvo zvinopupura kuti gogo munhu wandinotenda kuti vanokwanisa kubatsira through nekubatsira kwakandiita pakubarwa kwemwana wangu. Mwana wangu ndifanira nhumbi yemukadzi wangu yakadzimba tiri tega tikabatsirana tega tikaziva tikazobatsirwa nagogo kunoko kusvika ipapo munhu wokuti nanhasi pachivanhu chese ndinotemba nagogo kuti gogo ndiye muchengeti wedu muno mukasi. Vakasununguka zvavo gogo wacho. Ndinotenda. Gogo, pane nhau yamambo yataurwa pagozita imwe zvakare maraki munopawo mushonga weraki? Ndachakanyanya. Unobatsira zvakadini seni ningaite raki mumabasa? Mumabasa ndinoziva zvemushonga yemalaki kumabasa. Ndinomuudza kuti tenga grisani rako kabhodho kadike white kaya ndomuisira mushonga imomo yelaki yese ndomupoti chendonozora ndomupa mhanza apa 1 nyora yepamhanza choitika aiwa zvatokufambira. Anomuka kuseni ogeza muviri wake nesipo handitika wozora mafuta ake anozora uchitora kabhodho kaya ukakuchukudza woisa odonedza paruoko rwake uzora kumeso kana mumusoro ngodai akutoenda kubasa. Kunyange wangochivengwa nemunhu pabasa ipapo iye ungasumudzira akaende nekuti pabasa pamutsamvi shiri neshiri dzinopinda pamutsamvi. Mutsamvi unoziva panouya shiri ndudzi nendudzi handiti yaguta inobhururuka enda kudendere yabhururuka yeguta yoenda kudendere. Zvakafanana nepamurungu muri kushandira murungu muri kuda bhengi rake kuti muchipiwa mari handiti. Saka anenge achipirwa neumwe wake uyo aiwa kana waguta enda hako kana uchindivenga iwo ndambokupawo kabhodhoro kelaki kai iye anga achikuvenga acharwadzikana ega pasina kana kurovana kana kutukana zvichangomurwadzi wobva wangosumudzira nekuenda iwe ogara uri pabasa uchizvishandira uchipiwa mari dzako kana kuporomotwa utoporomotwa wako pabasa ipapo. Hauna ropa hauna chi midzi yemusango chete chete yatinongokuisira iwe uripo ndichitoisa mubhodhoro chenda. Vamwe vazukuru venyu vazhinji vacho vari mumabasa ekutengesa, vamwe vanonohodha hembe vachitengesa, vamwe vari kumabasa akasiyana siyana kunana South Africa uko. Vanoda kuti bhizinesi ravo ringe richifaya asi pasina zvekuromba. Munozvikwanisa here? Ndinozvikwanisa. Anouya anohodha zvinhu zvake oisa mumba handiti ndomupa mushonga ipowder ndomutenda ndondira muchibottle drink oisa mvura handiti wochikuchukudza womwaya zvinhu zvako zve zvauda kutengesa handitika uchishedzera kuti izvi zvinhu ndakahodha nekuda mari handina kuhodha kuti munhu angotora asingandidzoreri kwete ndakaruzawo mari kubva kunze kwenyika ndichiuya zotengesa. Saka munhu ngaanditengero zvinhu zvangu akasununguka zvinhu zve pamwaya mushonga uyo uri mutumvura tuyo zvakutotengwa vanhu vakutofaya vachitongoti rangu ndinonzi Goliath Chatima kana kuti Goliath Mutedza. Ndinotenda zangu nokurapa kunoita Gogava. Pakurapa kunoita Gogava handina hangu wandaona wamboti warape sezvo ndiri munhu usati ndaona warapa. Handinongoti pakurapa kwavanoita zvavo vangoramba vakadaro nokubatsira vanorwara. Ndine dambudziko rangu randakanga ndinaro pamusoro pemurandakadzi wangu wenumber 2 anoitwa Brenda Tauro. Saka vakandibatsira mbuya mwana uyu akanga ane 2 years asingakwanisi kufamba. Saka iyeni ndakafamba ndakapedza pasi nemuchipatara mose asi ndakazongoverekana ndabatsiridzwa nambuya waanoti panapa kwezuva rimwe chete mwana wangu akabva atanga kufamba. Nanhasi chatove chimusikana chakatosvika. Kana mukatochiona izvozvizvi munotoyemura kuti mwana uyu ndiye here akanga achitaridza kufamba. Mbuya vanogona kubatsira. Aitadza kufamba sei? Pane problem yakanga iri mandiri inini. Taura. Ndakanga ndine masari. Masari aya
ndakachekwa nagogo iyeni ndakanga ndisingazvizivi ende kumarudzi edu isusu hatizvizivi kuti munhukadzi anoita zvinhu zvakadaro kunenge dzechikadzi asi ndakazosangana ndiinazvo saka ndizvo zvaiataka mwana kuti asaite sei asafamba apa mwana atozvarwa kare ehe zvinotoafekta mwana zvinotoafekta mwana kana mai vacho kana uinazvo iyemi munogona kunge muinazvo baba zvinoafekta futi mwana zvinouraya futi okay saka mwana wangu kakange kari katokotoko saka ndakangochekwa chete hakuna utomboita 2 weeks mwana wangu